batai kuti ufu. Ada ufu mzuri. Amuna kana chinjirimo. Sure. Ufu. Shapana mabeva. Mwene wazo. Andita. Murukundo era wazukuru. Kuwaona ere. Ndobvisa futi hembe. Ngobvisa ere hembe. Nado sunura ere. Tarisai kuno. Anzi tarisai kuno. Murukuona muri zanyu. Mzana kurwadza. Mzana kurwadza. Yey! Nanda yakasikana yakutoto. Hey! Neno ufunzu. Neno ufunzu. Ayo mira. Maya ufunzu. Maya ufunzu. Mirai, maya mzukuru. Maya ayo wazukuru wangu. Mirai. Medora era wazukuru. Kwedozonyepera vanhu kuti hanzi wanga wakapfumbata haiwa ruoko rwavo hadina kuona kuti rakazoita sei. Mazonga muchizviona. Kuperereka pasi ndatanga kubatwa kwakanaka. Ndakusekwa kunopera. Kusekwa kunopera. Ari muzonyataura. Ari muzonyataura. Ari muzonyataura. Ari muzonyataura. Ichichi. Ichiko ichi. Ichichi. Ichichi. Ichiko icho. Haisi chikwambo chacho munotaura. Haisi chikwambo chamunotaura ere. Haisi nyoka kaonekwa ichijama zaire. Haisi nyoka kaonekwa zaire. Ndakatanga kapinda mdanga. Sekuru. Kapinda mdanga kapinda zaire para tiene. Mira todo. Mbati anasema kia Mungu. Aitu chamba leo ile chamba leo. Iwarisi. Uchafarize manje ngobeo. Usiku kubatsirwa. Ndakubatsirwa bana baura pamutaje muda zvishikiro. Mazanyanda taura. Mazanyanda taura. Kuti mushamenyu vatsike vachirora uko kana kuti vagare panapa chete. Zvakanaka. Nodai mazukuru munenge muripo nevazukuru vavo mogadzirwa uko dzibikwe vatange kuita basa ravo. Vanokumbira vazukuru hembe dzemufi dziri padhuze. Zvakanaka. Ndiwoko iri kunonofumura mabasa akaipa. Newe unomuka pawanzi usina kusimira. Wozoonekwa uchita mashiripiti ako. Idzo hondo dzako hadzina mumwe mukati. Ndozvavanotaura vazukuru. Masipo.
asipo vamunoona vanonetsa vasingade kusvikirwa musha mavo vasipo tsvagirei reza votema nyora pamuti dzobuda kwaari. Wanzwa zvataura shona chazvishi nepane vamwe vakandibatsirawo nauya unenge uchitaura yekuti haufani kusenzeswa, haufani kumutswa, haufani kuteerwa nemhepo inokupesanisa nezvakanaka muupenyu. Iwe unenge usingazvione, asi kumashure kwako wanoona kuoma kwazvo sekuti wanenge wakatarisa chakanaka kuupenyu asi chisingazobuda. Vari kuti musapinde mumatare shambwa riye mapostori nejambwa wakambozvitsvaga kuti zvakaya sei munyama kana kunongotiwo zvinongowanika mukurarama. Kugara kwako zvakanaka, nekuita imba zvakanaka, nekubara mhuri zvakanaka, vanoda kuti urambaniswe nemurumana yako hope. Wainzwa nyaya wataura murumano yakuhope ndoda kuti urambane naye, unozowana mupenyu anorarama zveupenyu usingapere, muchirarama muri pamwe chete muchigadzira upenyu unoenda kumberi, usingavake zvinoputsika, musingavake zvinoparara. ndakanomubata mudare rangu akanonopikisa akazotora makono akuda kunanorasa muzvimbuzi zvayamupindukira achibva ikoko zvawira pasi. Urikunzwa navandikutaura ndataura mazuya tichienda kotora nhawidzi toenda mberi. Aiwa ndinotenda asekuru mubvunzo ndokubvunza kumwekwa chasi dzimuwe uno asekuru havagari kuno ndizoka mubvunzo uri straight forward chese tiri kuzviziva kuti anga ari kurwara ndiani andizoka asipo ndiani andizika ndozvida kuziva naasekuru ava zvino makana makanyarara manje asekuru vari kurasonge mbese maakuti havachenjeri makufana neuye wefuti zvikubatsirwa kana ndiri ndiri kurwara muri kuti ndikaiti ndiari kurwara akageza bhodhoro asipo ari kurwara ndiani vakageza bhodhoro asipo ndiani munomo right imbotudze vakageza mabhodhoro asipo ndiani pamakaita basa renaandisipo tinoona vanhu vachigeza maoko kuchivhitivhiti patakauya isusu takauya nevana vangu takataona chinhu chemberi pakudzokerawo takabva tafonerawo bhulawayo kwangu nezvangu zviriko takuti takuoneka tabva takudzokera tandakazobata maoko infact ndokuzonzwa kunzi mimi mama auya futi tikatirega tesetimhai pakudzokera zveshuwa sha takadzokera takanokwira kumashopstogoma takwira tasvika kuharare yange takasvika richimandi tuesday wednesday tichidzokera thursday then I think ndakazorisiva inga risanda nenzira ndakafonerwawo naama inini ndandisipo anditika ndasvikana ndisizvoni musikana amai vasikuita sei havasi kunzwa zvakanaka saka inini handichaziva kutochi pamwe ndogona kuti zvakati pamwe zvisirizvo handimanzwisisa amai angu joshua vanoita sei vasi kunzwa zvakanaka nzvimbo dzangu dzavakaita kana ndakati ndichauya pano kuzobatirai zvipango mumwe munhu amheta makumba atonhora mitezo handizvo zvandakataura ndakati uchawira pasi wakada kubatabata uchawira pasi vanhu vachakuona uchikambaira handizvo zvandakataura ndakati kakoma kakechinaka uchatadza kutajamba uchawira makare
ndakataura kutaura ikoko ndeitaura kuti uchazotadza kusumuka pauri kuzo wakakomba ketsvina vanhu vari kuita izvozvo varipo vakasangana neurwere hwandakataura ihwo varipo saka nzira iripo pakati ndavabvunzira vazukuru basa rakakaita here vakanga vachitya kudaira sekutodairasekuungedzana nezviripfungwa mavo zvisizvo zviri mudare handimapanzwisisa saka vachinge vadaro ndivabvunza kuti vane zvavakaona here kubva pandakataura ndakati muchaona munhu achafamba asina nzeve ndosuka muzukuru ndoenda wakaona munhu asina nzeve unoita kufungidzira kuti ndiye here taura asina yake ndinizamutikaira sekuru handizofungidzira ndenge ndaona shuwa munhu ana nzira saka handizofungidzira noti shuwa ndakataona sekuru yeuzvo inze ndenge ndaona isipo saka dare iri saizvozvo handivapanzwisisa muzukuru wangu angachiziva zvinhu zvake asi akaona kuti zvakutangira apa zvakatanga kutanga achitadza kuvata mukati memba yake kutadza kuvata nhasi avata muno wotofunga kunovata kana muzungu rinogara mbudzi ari kuremerwa neimusha make mawakawaka saka nhau yangu ndichidairwa nemuridzi muzukuru wakati panada kubatsirwa ndinoenda ndotora zvikwako asi kana ndakakuti wakazviona pakati kuzvidaira wakazvitora toenderera mberi here nekuita basa kana kuti muri kuda kuti wakabata auye zvichiwashedza aitetekuda zvinojekera mwoyo yenyu zvinoita kuti mwoyo yenyu kuti basa rangu rafamba ndo mazuva avamirira nduro inenge iri kwavari vasiri kutaura nemi ndoda kuti mutarisise wazukuru vanoda kuti mutarisise zvakanaka handiti ndikaona vamwe vachiita mibvunzo mibvunzo yenyu munofanira kuisa kwandiri saka mibvunzo yenyu munofanira kuisa kwavari kune mwana womukomana mukuru ari panza kuti atafile anotarisa zviri zvakanaka handi zvakanaka ndinokumbira upfusho manini wanokumbira upfusho ma Alisa ari kunuka na uchi. Mashuri. Azukuru konga tingokochesayo ka zvinhu zvatakagarira nditi kana muchiona kuti hamusi kuwirirana nawo ngavabudawo panze wanosara wachiona zvikuru uyu mukaranga ari kurwadziwa ndinoda kumusunungurwa itai zvinhu zvinoita kuti nzira iende mberi ndakutopedzisa nekuti vakutopedzisa nditarisei watarisei nemasunguluka ya Batisa mwenje wako mzukuru. Bandata wenu kufa wenao. ayo kundora tumoye kuno kwanandi mawe kusiri kwe. Alright, thank you.
Shimira uvutu dzese kuri chichiri kuitika kune murapa wenyu. Zvakanaka. Ndimo wazukuru mambotaura kuti zvakaoma. Hanzi ndimo wazukuru mambotaura zvakaoma. Kutaura kuti ndindakaponda mombe yanhingi. Zvakaoma. Kuzvidura. Ani ndimataura. Nhau iripo. Kubva kunyaya tataura kumashure. Ndichipinda mumusha. Ndichitaura nhau yawakaita. Nemukomana wake. Kusvika nhasi. Azova matambudziko aya. Yaita kuti azova. Pandakabva panapa. Asi ndakataura kuti ndichazova panapa. Asi vakataura kuti ndichazova panapa. Makanyeperwa here. Batidza mwenje wako muzukuru. Muzukuru. Wapera moto. Zvakanaka. Taso muzukuru wangu ndoda kuti zvakanaka ndine vandoida kuti vanatse kuona handiti nditarirei wazukuru ndoda kuti munatse kundiita sei akazikachemberei apa ndiani Wayane wazukuru wavo. Zvakanaka. Ndinoda kuti utarise kuno muzukuru wangu. Une mwenje uri kundoona? Une mwenje. Ndatora upfu wangu ndapfumbata kudai. Wozoti sekuru wangu wakapfumbatei andinoona kuti upfu. Pane chinhu chakakura here paufa? Pane chinhu chabuda here paufu? Handiti? Ichi wazukuru. Handiti? Aruda kuye uzombotsvaga chinhu chaanoda kutsvaga mungave ambotsvaga watarise kuti mune makasununguka wazukuru musazofamba muchitaura zvinhu zvisina basa zvinozokupai rushambwa kana kuti uzosunungurwa mhepo itai zvinhu zvamunoona wabatei tarise upfu hanzi batai futi upfu amuna kana chinhu chirimo mwene wazvo muri kundoona here wazukuru? Kuvaona here? Ndobvisa futi hembe? Wobvisa here hembe? Ndandosunura here? Tarisai kuno. Hanzi tarisai kuno. Muri kuona mhuri dzayo? Muzana kurwadza. Yey! Nanda yakasikana yekutoto. Hey! Neno ufunziko. Neno ufunziko. Aiwa mira. Meya ufunziko. Meya ufunziko. Mirai, meya mzukuru. Meya aiwa zukuru wangu. Mirai. Meya ndorera wazukuru. Kwete uzonyepera vanhu kuti hanzi wanga wakapfumbata haiwa ruoko rwavo hadina kuona kuti rakazoita sei. Mazonga muchizviona. Ndakubvunza kuti auya nechembere pano ndiani? Aigadzika pasi ndiani? Muri kundiona here wazukuru? Muri kuvaona here? Ndezvangu here izvi? Ndezvavo here izvi? Naiwa zukuru ndezvangu here izvi? Ndezvavo here izvi? Mirai, mira.
ndezvangu here izvozvo ndezvavo here maona maitiro andoita maona maitiro anoita mune pamuri kubiriridzwa here ichichi ichiko icho haisiro nyoka idya mazai here haisiro nyoka idya mazai here haisiro nyoka idya mazai here musate zvokutamba nenini mimi ndiri kubvunza kuti chichi ndisanda kubvunzisisai kuti ndione kuti muri kuona here kana kuti hamusi muri kuona izvi muri kuzviona here kana muchindipima pimai muchiziva pekutangira nepamunofanira kunge muchiperera muriona musukuru muriona musukuru muri kuzviona here ichichi mkukuti chacho ndo wamunawo ngayozobata makomiziva zvenyu ndimauraya mwoyo wakaipa sterek back to sender akanga vasamuka vazukuru vangu chimbomirai kuchisarunyararo chimbomirai makaita shungu dzenyu imwe dzisina kwadzinoenda kwakadaro pamwe zvitori zvidiki nezvamuchaona chenjerai imi ndati hazvisi kuperere ipapo asi ndatanga kubatwa kwakanaka ndakusekwa kunopera ari muuzonyati kutaura ichichi haisisi zvo chikwambo chacho vamunotaura haisi nyoka akaonekwa ichidya mazai here kapinda mudanga sekuru kapinda mudanga kapedza mazai pakati hemeni ndikutamba neiwe nditambe uchafarisa manje gogo yako usiku kubatsirwa ndakubatsirwa pana paurama mutazvemuta mazanya ndataura ndane gwezvi randoda kuti mukaranga uyo asara achizogeza nekuitirwa mota rinomusunungura rinoita kuti ndau iite zvakanaka ani muona handi muri kuona here riripo ka richiripo rese ndisanda kubvunzai muri kundiona here wazukuru zvandiri kuita muri kuzviona here imi wazukuru munhu anoona pachivhitivhiti nemi anofanira kutaura kuti takasiswa ndiani ndimi muri kuona ndimunofanira kutaura kuti zvafamba sei anozanga achiona zvinhu izvi ane zvanga achiona anoona kunge mose makagara kutamba wazukuru asi ndiri kutaura nyaya yekuti basa haritaure muzukuru basa haritaure wazvona unzwa nyaya ndotaura basa harina masuru dumbu ndikukonya dumbu ndiri nekodzero dzekuita basa ngati basa haritaure ndiri kutaura nyaya yekuti musandipima mumhu pimai basa tarisai basa musakaise mumhu wemunhu ari kuita basa tarisai basa rangu radosanda kutaura kuti chenjerai muri kuona izvi maona ndichizviita pana anoti ndabiririzwa mai ndevana ndevako wabiriridzwa waona zvandaita ndinotaura kuti ndakabata tsvimbo ndakabata muswe anoona maonero ake asi ndiri ndinatinawo panapa ndimi munogona kupupura kuti zvaitwa sei munoona nhau yandotaura
ndona uende chemera ndona aichemera kuti mukaranga uchiauye sei akapesana neni naye kudari handiti nyaya yangu yendida kupedzisa ndeiyi ine mutoro wekuti musazosiyirwawo chero makavati uyai kumba ndikuchengetei uyai kumba muchipararira maoko sevanhu vakabereka chipararai maoko medu isusu mhuri handiti musazowa mune nhau dziripo mangwana dzekuzonzi une rongo rawakasiyirwa une zvuma une jira rawakasiyirwa asi rine nhau handi mumbonzwisisa sevamwe vakatora tsvimbo dzemadzikoma dzemababa dzemachii izvezvi vari kuita manyoka uko tiri kuendako nguva yekusvika ikoko iri kukwana tiri kuenda kupi ndinotaura ndichipedzisa ndisai ndataura kuti nauhombe yatinenge tagarira ndei ndakupai muenzaniso wekuti muri kuona kana muri kuchiona chinii makachita sechidiki handiti munotendera kuti ndo chine ropa rese chabva mariri ndati munozviona here kuti ropa rese iri munotaura kuti chabva mune kanaka ndataura nhau yenyoka asi nyaya yandotaura iyi pane veitaura veiti ndaona nyoka yakapeta hata mumusha asi ndaona ichida kugong'ora kana kuruma nyoka iyi yakaonekwa yakapeta hata yakaramba yakatarisiswa kana kupfudzwa zonzi ndaona dende riri kuda ropa riri kufamba ndeiriri rakaona risina kuzara dei rakazara kana ichideta zaza iyi wona ropa rabuda apa muzukuru rakawanda zvakadii mbudzi yese yamacheka kai imbudzi yese yamacheka kai inenge ichibuda ropa ndizvozvo rabuda pakanhu kachi mukuona chinhu chabuda ropa here chaona muzukuru wangu ichi ndiro rishi ndo zvinoita mushonga muzukuru asi dare handisi kumira uyezve handisi kukusiidzira ipapa asi nyaya hombe endeida pamukaranga uyu akangondidzenga zvake musi wekutanga nekunyara kuti ataure chokwadi dei ndakatogadzirisana naiye takatopedzerana hatiti eindipa zvake zvaakasirwawo nemukomana wake ndeitiwo zvimwe haakwanise kuzviti apa pane chakati apa pane chakati apa pane chakati dzurai apa dzurai apa dzurai apa ndeizoita zvaakasiyiwawo nemukomana wani asi zvake ndaita sei ndaita but takawa tese takachenjera ndakabvunza vasikana vakaungana zvakaita vasikana makachena takachena imi mareuliwa matasa kutaurisisa makachena vari kubvunzana handiti asi unenge une zvakowo kana zvemeita ikoko kwakomanawo handiti muchibvunzana bvunzana asi mumwe wetozoti comrade wanazvo handiti netozovana kuti comrade wanazvo nhasi tiri apo ukoko togona kuzotokuita kumwe kwekupedzisira kana kuti kwekuzotoenda kunonotora ikoko panhamba 3 pana baba wenyu asi tatombotorawo zvimwe zvenyu ndakuti imimi wacho yechidika musati makuwarani hari mukuona zvikuita chemberedzi tinouya futi tokurongedzai makadai ava pavo watopedza asi iwewe wakaita wekupedzisira kubatwa ndine urombo hwekuti nyaya yako inonetsa kudzima pamuromo pavanhu muri kunzwa nyaya ndotaura kurarama kwakanaka ndo kwatinoda ndisaka maona ndichikuonesai nhau dzinenge idzi ndisaka maona tichiita nyaya inenge iyi ndisaka maona mabatiro anoita musikana ndati ndivhenekei tarirai vazukuru hatiti kitirana vamwe vanenge vachiona ini basa randoita ina handite mapipi kai kana mashiripiti ina handite mashiripiti ndinoita basa handiite mashura yekuti zvashamisa kuona muti pamuti une ziso ndo mashura kai ina handiite mashura handiite mashiripiti ndinoita basa ende basa randoita rinozvipupura rega sekuona kwamuri kuita nemaitira makaita ndakauya pano ndakati vanhu ndichazodzoka kaita basa vakaita zvavakaita izvi handizvo here zvandakataura ndizvo zvanditi kuna baba wenyu tichasvika chero akafa asi zvaakatsvaga izvi tikuzvida asi azozvisira chikomana icho handiti toda kuzvitora nachikomana icho chichakunetsai futi chasirwa zvinhu nababa wacho handiti toita zviripo tokuti kana chako kunetsai ichocho mani
chakutsvaga kuti akachembera ndiani akafitira kuiti nzi anozonzi muroiti ise uso hwake pamberi makwe nyanga dzamadhara asina chaanacha kuchembera hakusi kuroya muzukuru ide anga asina chaanacho akangochembera denda kangomuchenisawo but haisi mhosva yake munzo zvandotaura haisi mhosva yake akazototsigirawo nekutosimbisawo sekuti ndimi akamupinzawo munzira ipi ani mapanzwisisa mudzimai unongototaura kuti panapa shamari apa budiwe munhu usina kupfeka pano shamari wakada kuita izvi itai zvinhu zvakadai handidi munhu anondivhiringidzira zvinhu zvangu mudzimai anotadza kukuteerera zvakanaka kana yazova mhosva mange ndeyani taakupa mudzimai mese handiti saka hatizonyanya kuita kunge tikupomera akafa asi akasira mupenyu hatiti asi akafa ane basa rake rakasiya aita sei abata ndo rimwe randikutaura handiti asi mupenyu uyo ane nhau dzani tine avo vane nyaya dzavo avo panapa nambotaura kuti ndikurowa futi vamwe vaviri handiti ndiri kudzoka futi handizouya mumusha mako kuzoita basa usina kuita sezvakaita uyu ndandakauya mumusha mako kuita basa uyu andimaona zvei ndine zvakandiwana ngazvikuwane ivavo vachozouyawo mumusha mani mako zvakuwana topedzachi basa asi uko ndati ndichaenda uko handiti asi pandiri kuzotosvika musi wekuenda uko handiti tinenge tatova nemumwe futi wechidiki anenge atova apa ndabasa rangu ndoda ngofamba kagurupu kangu kese ndofamba nako zvakanaka kudzai ini ndinotaura wazukuru handidi kukunyeperai varoyi ndinokufarirai muri warungu wangu ndandi munondipa mari chokwadi chocho vaburitsa mari panga pacharwa vamwe vaviri ndati ndagadzira mhiko dzokuti ndirowe futi vamwe vaviri ndakaita kuti ndakakuti musha wese muzuku wari kuzviitira uku wari kudonha wega uku wakastroka munoita sei musha wese handiti ndati ndiri kurowa uku ndorowa uku ndokarova 2 ndorowa 2 ndichienda kusvikaita sei ngavarowe pamwe chete zvakanaka pandikutaura kuti nderowa chikamu muzukuru wati ndikutaura kuti ndine vandikusiya ndati mumusha waachasi achasara ane mugondorosi muhomwe murume mukunzwa ndikutaura ndati achasara ane mugondorosi muhomwe murume ndinomutya mudare rangu ndiri kutora zvese kana muchazogadzira zvinyowani kumashure asi muchazogadzira pane mwaka wakakura wekuti zvandaita maona kuti mambozama kufumura zvaane kodzero yekuti uchigarawo nechifumuro muhomwe nobaachakanonditsvaga kutedza kungoreurura murazogaita nhonzi kungoreurura nhau iripo aiwa ndina kuti waparara ine vanomuka muzukuru ndini ndinawo nyaya iripo ndeyekuti wakatora mushonga wakaita chika agreement chisainirano kuti ndaisa mwoyo wehamba pamushonga uyu kuparara kwawo ndokuparara kwangu kureva kuti wateyariwa hausina kufa vamwe vachifaka asi nguva inoita sei kubata wanzwana wandataura saka pane mumwe anomubvunzira wazukuru kana kaanokutaura ndamukarangu anenge ndakamirira kuti ndipedze naye ndeupi zvakatungamirira nekuita zvimwe zvinhu zvandotaura nezvinoenda mberi handiti makaitawo zvekutamba makaita zvipi nezvipi akapedza kuitirwa zvandoda kuita iye iwo muri kuona yakatasararapo achazokuseka iwo futi muchibvisirwa zvani achitouya uko kakaberekawo maoko ati zvakaoma zvakaona sezvamuri kuitawo kuti zvakaoma zvakaona zvavakaitawo kana iye achazviitawo futi kusaiti kwani ndisaka ndati basa rangu handina kumira vazukuru ndichiri kuenderera mberi asi pane zvendaida kuita pamukaranga apa kubva pamusha wake kusvika izvezvi handiti zvanaka kwasara ndotomugadzirira makwenzi asi nyaya ndotaura kuti vazukuru ndakataura kuti ndakazouya munhu adai ndoda nyati dzangu ngani
vamadzitiza makaedza zvamakaita muchida kudzitiza asi ndakati ndodzita sei hazvine hazvo mhosva. Ndine mwana wandanzwira tsitsi pakati penyu apa azoita kuti basa rindiriite ende ndeda kutoriramba iyeye wacho muzukuru asati apapi ndandida kuti azoridaira asi ndine mwana mumwe chete wandanzwira tsitsi ndana baba ari kutotambudziwa wachitoita zvinhu aita ndazoita kuti ndisvike pazvidzo ipi nepanga pasina izvozvo ndeda kuti tombokuonesa aya ndiri makati toda kuona kuti anozviita shuwa kamwana ikaka kamwana ikaka mwana inini ndatenda muzukuru wangu yamatinyoka ndiwenge iri muzumberi zvakanaka ndichienda pabasa uro ndaona nyoka dema iri muzumbu iri kudya mazaya asi nyoka idema yakada kuita ruvara rwekobra asi apo paine pachena ine mavara yoyero asi sizvo zvakataura ndakaiona masango kana pamatoidaiso apo kapo ndati hazvisiri zvere zvaakataura ndakubvunzai mubvunzo wekuti chikwambo chii handiti ndambobvunza vamwe ndakati chikwambo chii zvakanzi handichizive handiti ndakati chikwambo uri kuona mugomo wemvura wemuzukuru handiti mugomo wemvura kauya handiti ndakatora mushonga wangu wechikwambo ndakauisa uyu kunouya uyu musikana weyotaura kuti mumusha menyu mune gate randaona reropa mune gate reropa rinokwana mugomo wemvura chaiwo kuti ndakauisa apa mugomo wese unozara handiti aona ichi chizere neropa asi mushonga uri mukati ndo chikwambo. Wanzwa nyaya ndataura ndakati nyanga wakanzwa kuti nyanga ndikuitira kuti usazorasika mangwana. Mumwe munhu anouya kutorera chimwe chinhu kuti kuona banga iri unoriziva here banga iri wobva kuti wokapa handiti mumwe munhu ukabvunza kuti ndo nyanga iyoyo unogona kuzviramba asi banga rakabikwa nemushonga wenyanga wekuti akaribata akarivhura so akatiti pa munhu aenda. Andinotonzwisisa nyanga haisi yemombe kana yembudzi muzukuru nyanga mushonga. Sekuru indiri pana ndakarota hope ichinayirwa nechinhu chokuva ndakata matuzi gumbo rangu riri mese maona uroona ndinaro rekuraiti ndakata matuzi nini pakatoipa gumbo iri makatoroona zvakanaka. Iwewe muzukuru ndichakupa mushonga wandoda kuti ushandise handiti vanhu vayo nokuti iwewe dzikama ita sei handiti mhepo dzacho vamwe vacho ndovanenge vachikupa kuti udaro haisi mhosva yako. Handikupe problem handikupe mhosva sekuti urombe wanenge wakapiwa asi ndichakugadzira kuti udzoke kuita munhu uitewo zviri kushuvirwawo zvauri kushuvirawo kuti zviri kuitwa nevakomana vabiyangu uitewo izvozvo. Vandataura sori ako ndoita kunge ndokutuka asi ndikukudza nyaya yakanaka. Ndinokutaurira nyaya yakanaka yekuti zvinhu zvako zviende mberi. Hani makwanzikiziwa zukuru pana achiri nemubvunzo neni here? Ini ndine mubvunzo. Mubvunzo ako muzukuru. Pane runyere kupe nemakuhwa ndangonzwa kuti pane muti unoti kana vanhu vakuda kuutema vanongoneta. Zvakanaka ndataura nezvawo muti uyu. Andinopanzikisa muzukuru. Ndopaya pandakataura paya kuti ndauya pano ndapfumbata mweya wemufi. Handimapanzikisisa. Imi makaita zvese muchizosara muchitakura mutumbi muchizoita zvamuri kuita asi unenge wamvuri mutumbi unenge unepa warevererwa uri parutivi peruwanzi uri pamuti. Muti uyu ndio wakati muti uyu nkwashatema nkwashakati demo reposhi tatu repiri vanzwa kupera simba miri wose vati ndarohwa nemagetsi pane chinhu chakashata chiri apa pane zvinhu zvakashata apa ndiwo wakamutuma muzukuru haana kudaro here mukwasha ende nanhasi muti mukunongedzera nemusoro hamuchaudai ndizvo handiti
musatyozi muti uyu uchatemwa, asi nyaya iripo ndeyekuti pakabviswa mweya wemufi pamutumbi, handiti une pawakaiswa mweya uyu bva wagadzikwa papi, uchinzi tichazouya kuzouchira futi tichizoutora ipapa tozoushandisa. Apo ndo paigara, apa ndo paimwira wawa ipapo. Andimapwanzwisisa akatenderera akaenda kwosauka akatuka vanhu akaita sei akanzi rombe ichi chimufana ichi chimuzukuru ichi achikire chimakanika ichi chandigadzirira zvigayo zvangu zvakanaka mufana imwe wawawe enda kumba. Akauya anosvika achitaura zvisina basa akagara papi achimwa wawa ipapi ndo muti wakati utemwe kaiwe muzukuru, asi wakazoramba kutemwa nenhau yekuti mukwasha akarohwa nemagetsi asina kuzoti abva kupi. Ndizvozvo nhau dzandotaura ndidzodzi. Pane mweya wakadzurwa pamunhu pawanonoiswa apa panzvimbo yeitandarira. Ndisaka mainzwa kuti anonzi eifarira kupi, unzi uku zvanzi ngatimboenda nemutumbi wake ikoko kuti asazotinetsa, handiti kuroti akambosiyiwa peitandarira peiwanza kuuya kuzozororera vaturwa papi. Iri nyaya yekuti nyaya dzakagadzirika idzi dzakapera paya panga pane chirangano chekuti purudiwa mitumbi mingani, handiti vanga vane nzira manje kudzoka kuya kuzotora musikana uye anga atorwa uye, handiti ndabva panapa inini ndaita basa musikana aida kutorwa uye anga ari kumupostori kwanga ari auya abatsiridzwa aitirwa zvaaitwa ndiri uku agona mumwe futi akazobatwa nemhepo akada kufa aripo ayatoipa mukuzonyanya kutaurai haisi nyaya yekutamba nayo wazukuru. Patitore apa patiri apa hapana kumira zvakaita sei manzwa nyaya ndikutaura patakamira apa handisi kuti kutaura nyaya kana natsaunditarisisa zvakanaka. Ndakati kana mandiona ndionei zvakanaka, ndiri sekuru wenyu ndakauya kuzokubatsirai, ndionei zvakanaka, musandifananidze nemumwe wamakamboona. Tingapfeke machira akafanana aya, tingapfeke zvuma zvakafanana izvi, basa riri matiri umu rakasiyana. Takatarisa mese imi makapfeka maroko imi, handiti asi mabasa akaita sei angari apa aya ndo yaunayo muzukuru ukuyaramba akashata dei akanaka dewadaira andowazvona zvakafanana nebasa redu. Kana wapostori tingapfeke zvakafanana tonamata zvakafanana asi mabasa akaita sei. Ndisaka ndataura kuti zoto izvi zvine mazera, unanga une mazera okuti anzi wakakura nazvo wachizviita, aiwa wakabvirirawo wachizviita. Kwete muzukuru, tinotaura basa rekuti midzimu iri kukutuma sei wezve uchiteerera sei, uri kuenda kupi nebasa. Kana kumupostori musika vanhu ari kukutuma sei uchiteerera sei mweya wacho, uchizviteedzawo zvakaita sei, uchizorapawo sei. Zvinoita kuti basa riende kupi kumberi. Naita zvakanaka wazukuru kuti ndagona kuziva kuzonokombera basa. Ndavanhu vese ziso ravo rinenge riri pachigara chatakaona cheinzi ndo chakaparadza, handiti vamwe veida kuzvona. Muri kuona nguva inoi dekunge kwakapangura vazukuru, ndakuisirai mishonga apa maona kuti unoita sei. Inini basa rinozowa riripo ndini ndinozoriziva. Ndisaka ndati ndaona kuti kunze kwakaita sei ndinoda kuti muzive kuti kana ndakuti mushonga unoshanduka ndakautendeka tsvimbo kunongedza unobva kunokuita chimwe chinhu. Kana nyoka hombe tese muno mutobva tatiza tese tobuda panze, asi takabuda pitipiti kune rima rakadai so, handiti chikara ka chobva chatitiza mumwe mumwe. Ndikuti uyai kunokuwa mwari kutiza uko chinobva chatiza chobva chaenda. Taitei ndisaka ndataura ndati dei kwanga kwakapangura zvakanaka ndakuonesa kuti mushonga uyu ndeupi. Ndisaka ndakuudzai ruvara rwenyoka yakaonekwa ichidya mazai zvairi, handiti vakaitaura vakati makure yataona iyi kobra chaichaiye itema yakati tsva, asi iri panapa painapa pane mabhande machena yero yakakrosa, handiti vane maonero yavakaita. Saka ndiyo here sekuru ndichizokutaridzai kuti honai nhau iye iripo ndeipi, handiti nhai muzukuru ndimi munoenda kuzvipatara kamuzukuru, handiti munosangana nana chiremba, handiti jikiseni rine chubhu iya, handiti rine tsono iri kumberi. Saka jikiseni nderipi, chubhu here kana kuti tsono? Zvakanaka.
manzwisisa zvandiri kutaura hatiti manzwa nyaya yandataura apa yandikuda kuenzanisa kuti zvinhu zvifambe zvakaita sei zvakanaka ndokutendai zvanguva zvikuru pachiri nemumwe anoda kubvunza